Nekutaurisa kwake Mukuda Feliclo. Ehe, musikana uyu wewe Mukadzi wemunake. Ini unoziva kuti ndaona vanhu vakawanda vagadzirwa pano, asi ndiri kutya. Ndaitombovatya mafirst days, ndaitombovatya munhu ari right, ukaramba uchingovadyirawo munhu ari right zvokuti. Unotomushandira? Eh, ndoshanda imomo. This is my T-shirt yekubasa. Feliclo. Ah, hey, Amai Jilimba. What do you say, Mama? Ah, it's good to see you. Kesho, ko zvamusiri kuda kuchembera Mai Jilimba? Aiwa, sorry, masvika mushop macho here? Ndiri kupfeka zvinhu zvine vanhu vasinganona kudiaspora. Garai apa, garai apa. Ah, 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 tatsikwa, tatsikwa, tatsikwa. Shop yacho is messy kani. Ko makadiko, mama? Unoona kuti chiFeli, ndakagadzirwa kwaFelistas. Oho, chipo skin here? Zvese, skin yangu. Ende muri comedian kubva kare, musati am a huge fan. Ndaikuonai kumadrama kudhara, ndafara zvekuti mandisika. Feli, saka utori nice like this, unotondigadzirawo? Ndandisi nice ko? Ndikuudza kuti nice sei kumacustomer. Vanhu vanongotaura ava, mama ava muvazivi here vanhu? Otherwise muda kugadzirwa skin, munoda mafuta ekuita seiko? Unoona chichi aka karingo kakuda kumera pandiri, handikada. Hamuchade kuchembera, muda kukupidza. Aiwa, ndikade. Mari. Kari kunyanya kundiiriketa. Tarisaone zvandoita. Andazviona. Ndikatisekerera. Pamakaita kukavhara nefoundation, mai mama, ndiye munopanya simendi chokwadi, Mai Jilimba. Watotanga. Kuti mutsvuke zvakare, saka zvandinoita, ndichakupai, regai ndikutsvagirei mafuta anokwanisa kuti abvise zvese izvi. Imimi mama wangu makura ka, zvokuchatsvuka muchada kutsvuka. Aiwa, ukazonditi ndakura ndopatonetsa. Alright, sorry, sorry, ndati makore atifambe. Muchada kutsvuka here kana Aiwa. kuti? Felistas. Ndakupai, munozomuka baba vakushamisika kuti yowo zvaita sei. Saka ino inonzi glow combo, asi ndoda kukupai neblack soap, handichakupei nesipo yeglow. Why ndoda kukupai black soap is ndaona kuti maoko enyu, zvana ndichataura zviya, tarisai mune zvakaita hangu, tarisai zvakaita enyu, mukutoona pane musiyano ka. Saka ndoda kuti muzore Iwewe iyoyo. chinzwa kaFeli. Eh. Iwe ako aya ndiye munhu anotsvaga varume stereki, saka inini handisi kuda zvekutsvaga varume. Mama, haasi ekutsvaga varume aya. Aya ndo anoita kuti skin yenyu itsekete. Iyo ganda renyu rekukwasharara kunge nzou, ganda renyu rakashata iro riri, ndo randobatsira iro riri. Iyemi mune murume? Murume ndinaye, asi iwe unobva wanyanya. Ko zvine basa here? Ko ndichiri mwana mudiki, mimi machembera ka. Handi muri kutoona kuti kuchembera kwenyu hamutombowani kana chero mukada kuti motsvaga. Saka ndigadzire zvokuti vasanondirova. Iyi ndiyo inonakisa ganda renyu, handiti ka? Ronyatsotsepeka zvakanaka. Mukanyorovesa, monama iyo ganda renyu rakakwasharara iri, moisa 10 minutes, motenga magloves aya ekukweshesa. After 10 minutes monyatsokwesha. Even munogona kuisa muviri wese, but chimbotanga ine uku uku kuri kuita kunge muri bhiridha, hamene ukabuda pamwe munovata zvingazikanzi kwakasviba. Munoizora kumeso kwenyu. Iyo iyi ndeyekumeso chete, handiti? Tinogadzira zvakasiyana. Iyi inoita kuti kabrown kenyu kanyatsobuda, kati kanga kaite pop out, munyatsooneka kuti muri vebrown, because apa mune mapechi mapechi, hatisi kuziva kuti muri brown here kana kuti muri black. Saka iyi inoita kuti skin yenyu ichifanana. After that, iyi ndo yemuviri, mozora zvenyu body yenyu yese, handiti ka? Mozora muviri kwenyu kwamamutaura kwakasviba, booster iyi mozora mese imomo makasviba imomo. Then iwo maoko edu aya momadzokera zvakare, momazora. Inobvisa kusviba kwese uku kunge makatsva. Muri kungotaura henyu zvekuti sunburn, but ndimi vaya, ndokuzivai kamakanetsa kai, makanetsa. Saka mozora iyoyi. Akanopera kese one day? Aiwa, kana mukada kuti hafu zvenyu, kana muda kubhajeta, but inini zvangu ndinogona kutopedza tube iyoyi kangoti dai so ka1. But kana sezvo imimi muchiri kutanga kudai, zvinhu zvenyu zvichakaoma. Unogona kundipa mbasera? Mbasera hasinzi mauya zvenyu kekutanga, plus ndiri fan. Chitengai, chitorai zvenyu iyi, ndakukupai nembasera. Iyi hamuchabhadhari, ndoda kuti muone kuti inochinja. Then pamusoro pazvose mozozora chi Glow oil iyi ndeyekuzora kubva kumeso, body yese. Inoti skin yenyu ive hydrated. Ndopaya paya pekuzoti skin yenyu inoratidza kuti iri health, haina kuomarara. Iyi yenyu inoratidza kuti iri dry, iri kulacka maoils. Saka ndo glow combo yandichakupai, mama. Yese inoita 65, asi ichi ndakukupai zvangu mahara, asi yakadai 65. Saka $65. Ndinonokera. Varongedzere share. Ndinonokera. Maijilimba. Ndinonokera. Aiwa, ndiri feni kote kuzonditi varume vakawanda, ndokudiko? Aiwa, kati ukatumanakiro acho wakaita ndeke. Maijilimba, ndokusarirai zveku 65. Yes, 65, 50, 60, 65, right? Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Munyorerwa risiti renyu ipapapa, handiti ka? Aiwa, munonoglowa, mama. Ndinongokupaiwo mwedzi uno, muchaona kuti munodzokera pauyouthful penyu paya. Chiregai munyorerwe risiti. Charo, vanyorere risiti. Change. Ndati 65. Oh. Eh.